Sekuru nababa Sipiwe nabamnini, vana bamnini vaiva vatatu navatete. Zvikanzi mai Sipiwe watizvidza wasimuka tichiri kutaura nhau usati tapedza. Saka zvowoita iwe wokurisa zvinhu zvako urove pasi ugoita munomo. Ndikati ini handikwanise kuti ndiburitse zvinhu asi kana makasununguka pinda henyu muite sei muburitse. Sekuru takamira kudaro sekuru vakabva vapinda nana bamnini. Vapi sekuru? Ah, vagere apa. Ndo Vakabva vapinda ndobva vatanga kukanda zvinhu panze. Vachikanda ndobva ndati sekuru zvazvadii kuti ndimhanye kupolisi tingoita zvinhu zviri pafeya. Zvikanzi nasekuru vakandipindura shoko rekuti ini handina wandotya kumberi kwangu, handina chief, handina mapurisa, handina sabhuku Ah, kumberi vana. kwangu. Ndavada kuenda here kana kuti Ndakazomangana. Taurisai. Ndakazomangana. Aita sei? Vakandirasira. Achingori Thomas. Hapana chamuna, hamuna chamamuri naye. Inini Angonzi kusati kwangu Thomas. hama kuhama dzangu kwangu kusina. Thomas Hama chii dzekwangu. chenyu akazokurasirai? Murume wangu. Akarasa achiti kudii? Patakakonana nemurume ndanzogara naye panzvimbo anga akaenda achinoona basa saka aona basa takatanga kukonana pafoni ndobva azofonera hama dzake akabva afonera sekuru avagere apa navatete avafonera mutoasi naelisha Akafonera achiti chii? Achiti huyai kumba tiri kunetsana muzotigadzirisa. Ndo zvaita sei? Saka vana sekuru vauya sekudaro vakandisheedza vakati mai Sipiwe kuno tigadzise nyaya. Ndobva ndaenda manheru aya. Tagara mumba tikatanga kurondedzera nyaya iye ndakavarondedzerawo murume akarondedzera. Tisati tapedza kurondedzera nhau sekuru vakaburitsa shoko rekuti mai Sipiwe hamuchadiwa muno musha nehama dzese. Ndikati aiwa. Ndo dzese dzakawanda here? Ah, vamwe vatoripo vatongobuda vashoma. Ndikati aiwa sekuru hazvina kuipa. Saka nyaya tiri pakuti tirambe tichitaurana uye yakaramba ichitaura. Murume ndobva azobudisa shoko rekuti ah mukadzi handichadi. Ndobva ndati ah vasikuru hazvina kuipa zvamati hamuchadi. Saka ini regai ndione ndoita sei mangwana kwakaedza. Ndakabva ndasumuka vakagara mumba sepemiri ndobva ndaenda kumba. Ndaenda kumba vakanditeera ivo sekuru nababa Sipiwe nabamnini vana bamnini vaiva vatatu navatete. Zvikanzi mai Sipiwe watizvidza wasimuka tichiri kutaura nhau usati tapedza. Saka zvowoita iwe wokurisa zvinhu zvako urove pasi ugoita munomo. Ndikati ini handikwanise kuti ndiburitse zvinhu asi kana makasununguka pinda henyu muite sei muburitse. Sekuru takamira kudaro sekuru vakabva vapinda nana bamnini. Vapi sekuru? Ah, vagere apa. Ndo Vakabva vapinda ndobva vatanga kukanda zvinhu panze. Vachikanda ndobva ndati sekuru zvazvadii kuti ndimhanye kupolisi tingoita zvinhu zviri pafeya. Zvikanzi nasekuru vakandipindura shoko rekuti ini handina wandotya kumberi kwangu, handina chief, handina mapurisa, handina sabhuku Ah, kumberi vana. kwangu. Ndikati aiwa sekuru hazvina kuipa saka ndakabva ndatongoti haregai ndigare muite maitiro amuda kuita. Saka vabva vatanga zvinhu kukanda panze ndobva vanoda kurwisa kubvisa mubhedha window rarada kuti ribve ndobva ndaribvisa ndakaisa paside ndobva vashedza mota ndanda kugara panze ndobva mota yatouya nguva iyoyo ndobva valodhera zvinhu zvavo zvese vakalodhera vapedza kudaro ndikati asekuru zvazvakadii kuti munondipira kuvabereki vangu kuti mwana wenyu tauya naye tatadza kuwirirana pane zvakadai zvakadai. Sekuru vakati aiwa handei tinosangana naye kumberi kwamotengesera kuroad. Ndabva ipapo nemota tikapinda mumota tichinosvika paroad paye hatina kumboona vanhu havana kuuya. Ndobva ndati ah driver handei kana vachida kunatsa nyaya yavo Alright, sorry vachatenda. atambwe tingarebesi nyaya. Sekuru makadii? Tiripo makadiwa mama. Manzwa ari zvataurwa namai. Tenda zvinhu. Muri kuti okudii? Pane zvavanyepa here pano? Zvavari kutaura zvese ndezvekunyepa. Chimiro chakaitika mama ndechekuti mai ava vakanga vasingawirirani nemurume wavo. Ndonga inini ndakaziviswa nevazukuru kuti hatisi kuwirirana. Ndobva ndati haa chiregai ndisvike ikoko vazukuru tizogadzirisa nhau yamusiri kudii yamusiri kuwirirana. Munyai ndikamufonerawo Munyaya akanditi ndiri kufodya, ndiri kutengesa fodya handipo. Ndikati ah horaiti Munyaya, regai tinoona chi sisi vacho. Tibva tasumuka tikaenda tikanoona sisi vacho. Tikanovaudza kuti ah sisi huyai timbobatsirana tigadzirise chi nhau yemba yevazukuru haisi kuita zvakanaka. Ndobva sisi vacho ndovati aiwa murume wangu haapo ari kubasa achingosvika ndichabva ndauya nemudhudhudhu izvezvi touya togadzirisa chi nawo. Ndanga ndatuma muzukuru wangu kuroad kwavanotengesera amai ava ndikati ah chiendai munozivisa mai Spiwe kuti ngavauye tigare pasi timbohwa kuti chii chiri kunetsa muimba yavo handiti. Ndobva muzukuru aenda ndobva ava vapindura vakati haa ini handitombobatike haa nguva inoyo yekuti ndiwane nguva yekutongesewa handiiwani haa mazuva ano ndiri pa ndiri pa ndiri pa ndiri pahari e haa handitombobatike izvezvo ndinoda kutodi ndinoda kutopinda mumota vaibva vatopinda mumota vachibva vaenda ndobva isu tabva tikabva Vaende muri. haa hatizivi kuti vaendepi vakabva vapinda mumota vachibva vaenda ndobva tagara kusvika kuma past 7 ndopavakazouya tikati hamai spirit eh, manonoka henyu kuuya but taifungidzira kuti sisi vatasheedza vachauya sisi havana kuuya tichibva tavafonera sisi havachadaire chi foni tavafonera sisi havachadaire foni zvese zvavari kutaura zvekuti ndakazoburitsigwa nhumbi ndakadii ndakadii vakangobuda mumba Even dare rataida kutogadzirisa hatina kana kutomborigadzirisa. Taingoti vakapinda mumba 5 minutes vobuda vorinda pafoni. Vonopedza kana 20 minutes vari pafoni isu takangogara. Vodzoka vouya vogara futi. Hatakuda kutaura paye panyaya iyayi. Vapafoni. Hameno vanhu vaifonerana vaingobuda panze voinda pafoni. Tagara tagara futi. Mesipiwo madii kumbouya titaura. Handina nguva. Vodzokera futi pai? Panze. Zvese zvavari kutaura zvekuti window ndivo vakaripanza ivo vakati ndini ndakaritenga nemarata vaitoda kupaza zvekutoti inini ndisati ndatombouya marata anga atoshambadzwa zvekutoti kufonera vanhu vari paroad marata anga atoshambadzwa kudhara aida kutotengesewa naava ndisati ndatombouya kufonera vanhu vari paroad vatoziva kuti marata anga atotengeswa kudhara mm, saka Saka tikuti isusu mbatya dzavo dzakaburitswa nani mumba? Mbatya dzakaburitswa naiva sekuru nana. Aiwa tobvunza sekuru. Sekuru vari kubvunzwa. Mbatya ivo ndivo vakaburitsa mbatya. Chakaitisa kuti vairamba kuenda kwana mai vavo vanga vatsvaga kumwe kwekuloja. Saka zvakaita kunge pane makakatanwa isu tichiti hamugoni kuenda kunoloja musina kutanga maenda kumusha kwenyu. Izonobvai kumusha kwenyu makuenda kunoloja because mukabva panapa muchiti muri kuenda kunoloja vanhu vari kuti muri mumusha mupi muno. Tibva tatofonera iye muridzi wacho nekwakatsvagwa imba kwacho Tikamubvunza tikati musatambire mai ava vasati vabva kumba kwavo. Izvezvi izvi tiri kulodha zvinhu zvavo kuti tiende nazvo kumba kwavo. Zvinhu ndivo vakaburitsa vakatora zvese nehuku vakabata bhasikoro vakatora hapana chavakasiya. Zvototi dai driver wacho anga aripo vaitokutaurira ndo vailodha zvinhu ava. Vakukiriya. Murume aye kuti kudii? Ah, pamusoro iwe. Ah, inini side vangu inini zvanga zvakandiomera pakugara kwataiita nemukadzi wangu. Eh, mukadzi wangu aiti kana ada kutengesa zvinhu mumba aindiramba kana kunomangara kupolisi chaiko. Saka akatombondiramba kupolisi pafundi akati ah, murume ndandaizokuudza kuti murume handichamuda. Zvazi ada wangu asikadi murume ngada usina kusvika kuno kwakubvisa zvinhu zvako enda kumba kwenyu. Wasinonona munhu aiva wangu aitondirova mazuva acho. Ndichinomangara polisi yakanyanya yekurohwa. Zvakanzi hayi unofanira kubva pamba papa pemunhu wonoitira zvinhu zvake kumba kwenyu plus mai atakakutarisa chaizvo unofanira utori hure sekuti ini pandakabva kumba takabva timhanyisana ivo vandirova ndobva vanopinda imwe mota ini ndobva ndamiswa yanga kumashure peyavo ndobva taenda takateerana pandakamhanya ndichisvika papolisi ipapo takasvika ivavo vasati vadzika mumota yavo asi dhoo ravo ranga rakalokwa rekwadriver ndo ranga rabvurwa eh, amiswa nepolisi apa neroad Saka ini ndakasvika ndichanovhura door ravo ndobva raramba ndobva ndaenda kuseri door radriver ndobva ndanovhura ndobva rabvuma ndobva ah mai Spiwe ndokumangara kwacho here kwanga uchida kunomhan'arira ndichega here ndomhan'ara inini ndobva tateverana ini ndichinosvika mupolice ivo vachiteerawo ndopatakabva tamhan'ara nyaya yedu ndobva raa nemurume ndakagara ndisisadi vabva ipapo ndobva vazomhan'ara mumupurisa wemumusha atoti manebhodha ayo emumusha ndobva anomhan'ara kanzi ah inini murume handichadi ari kundiratidza kutengesa zvinhu zvangu saka ndoda kutengesa zvinhu zvangu zvese ndibve ndawana imba ndawana pekulova Tada toda pamanetsana kuti mai ava makarambana here? Eh. Ndo hamaita sei? Ndo hamakutora hembe dzavo mukakanda panze? Ah, hembe hatina kukanda panze. Hembe taitobatsirana naivo zvinhu zvavanga vasingakwanisi kusimudza. Imi mauya nani? Ndina baba vangu vari pano. Vari? Vari. Muri kudei? Moda batsirwa chii nedare? Tazvinzwa kuti munorovana, chamuri kuti dare dera kubatsirai ndipapi chaipo ndipatisa tichida. Sefamily vari kuramba zvinhu zvavakaita, zvinhu vakatouya vakatobvisa vega. Ai, Ah, let's say marambwa ari kunzi taramba Kuti here? Marambwa. Marambwa munofanira kuenda ka. Saka nhasi mauya nenyaya iyi. Munoda batsirwa kapi? Nauye zvinhu zvangu zvakaputsika, zvinhu zvangu zvakasvika zvakaparara zvizhinji. Zvaputsikira kupi? Murodhi vaingoita zvekumbunyikidza kuisa mumota, kamota kaiva kadiki. Tikuda zvakaputsika, zvakazoputsikira kupi? Zvakaputsika vachiisa ipapamba, vari pamba vachilodhera mota, ndopazvakaputsikira. Ndova mazvisiya ipapo zvakaputsika zvacho? Ndangonosvika nazvo zvakadaro. Zvaiva Ndakatoshedza mbuya, mbuya vatoti mbuya mai vavo ndo vakatouya vakatozviona. Zvii zvakaputsika? Vakaputsika maplates nemakapu. Maplates mangani? Maplates akaputsika aiva 12, makapu aiva 15. Chaanoita mari? Maplates 12 ine muda mari? Maplates $12. Anoita mari? 12. Ko makapu? 15. Zayesi inobva yaita $27. Eh, ndizvozvo. Ya muri kuda. Ayo, tiri panhau iyoyo ndeyekuti ava zvavakati havachandida, ndakaita nchiti ndavandipowo vana ndigare navo, vana vangu vachiri vadiki, ndokwanisa kurarama ndinavo padhuze, zvekuti vagarewo kwandikwanisa, asi nechida kuonera vana vangu padhuze. Vakabuditsa shoko rekuti vana handikwanisi kukupai, endei chero kupi nekupi, vana hamukwanisi kuti muvatore mugare navo. Vakura zvakadii? Ane 7 years, 9 years ne12. Ya munokwanisa kuvatora. Kana muchengeta chete munogona kuona. Pane 12 ne9 nechi? Ne7. Ane 7 Pamusoro years, ino. 9 ne12. Mai ava, tikada vanhu vakuru vese vamuri kunyepera, hatidi kutonga nyaya dzekunyepa, handidi. Ndakafona inini, dai mudzimai wemunyaya aripo, ndiwo wandakafonera vari pamba pana gogo pari kugara vana, ndikati ipai mai ava vana. Ani muri kuona ndakatofona, dai mudzimai wemunyaya aripo, ndiwo wandakatotaura naye, ipai mai ava vana vaende navo. Vana vakaramba vega, vakachema. Ndobva munyaya azondifonera, mudzimai wacho munyaya akandifonera back, akanditi, "Ha sekuru, vana vari kuramba, ndodii?" Ndobva ndati, "Ah, kana vana varamba, ini ndingagokwanisa here kudii?" Ndizvo ndizvo zvitaurwa here, vana vakaramba? Aiwa, vana havana kuramba. Vakadii? Asi kutoti gogo ndo vakatochema, vamwene vangu vakachema, vakati ndakunwa mushonga kana vana vakuenda. Ndopandakazoti haina, handichakwanisa. Mwadi mari gachi. Vakati ndakunwa mushonga kuti Pamusoro ema. Muri chiya. Ini ndini mai va, ndini vamwene vavo. Ndine mwana. Ndimi makachema. Pamusoro emama. Handina kutanga kuchema. Asi makachema. Chekutanga, panhau yavo vachinetsana, muroora akatinyorera mameseji asina ruremekedzo. Hatisi ikoko. Aiwa, panyaya yevana iyoyo. Ndobva ndati, "Ayo muroora, uyai mutore chi, mutore vana." Ndobva vauya maiguru, vakauya nemunyaya zveshuwa, vauya nemunyaya. Ndobva ndashedza vazukuru vangu musi iwo, vakatoenda kusvika vakadzingwa. Ndikati, "Spiwe, Leon, uyai, Lincoln, chimwe chachona chirungu, chimwana chacho tachisiya uku." Ndobva Chiri vauya. pano here? Eh, chiri Auya pano, panapa. eh. Ngapinde muno. Kaduku kwehaka. Eh, ngapi natisadero. Mai, ngaapinde mwana. Tisadero, ngapi. Ndokubva ndatora vazukuru vaye, ndobva ndavagarapo. Ndikachinda munogeza vazukuru, mai vauya kuzokutorai. Vana vaya vakaramba. Ikaka kari kupinda aka ndo kakatanga kusumuka, ndobva kapinda muimba hombe musquare, ndobva kazvikira. Uyu uyo Leon uyu ndobva atotiza, ndakangomona nepavhuranda, ndobva atiza akadai. Spiwe ndobva ndamushedza ka3, "Uye nhai geza." Vanhu vanofurira vana futi. "Mama, uyai, uyai vazukuru Vanhu vangu." vakudzai kuno. Mabva vatondifungisa yangu nyaya. Ndakaenda ndichida mwana wangu. Ndobva tawirirana. Ndakatobhadhara zvese zvinonzi ndibhadhare kuti mwana wangu auye. Tawirirana naambuya vangu kuti tipinda nemwana zvisina ati zvavo. Ndo vanozivezera mwana kuti atize. Enditika. Mwana wangu kutiza kwaita, aitiza achichema. Asi mwana here akuinda kwakuda, ndovatotuma vanhu vakamuteera. Mwana ari kuchema. Mwana ati taakuno, mwana uyo akati chii? Akatsanangura kuti gogo ndo vakandititiza kuti vasakudi, vasakutura usendena. Kuti zviite sekuti ah, mwana hatodi ari kuti kana asi toda nezvedu. Eh. Mai vako ndevako. Unogara unoda kuenda navo kumba. Hmm? Auri kuenda nakumama. Nda. Vanoita sei? Hmm? Vanoita sei mama? Taura hmm? baba. Taura. Mama vanoita sei? Hmm? Namo, unorambirwa nemwana. Hayi nakuti vangu vangojera kugara nagogo vavo pesa pasi vanhu tachivira. Ndaingovatora pamaholidays. Oh, ah, oh, Saka manje vane vane ukama nagogo. Saka munofanira kutofara. Munoziva, munofanira kutofara kuti ah gogo vanogona kuchengeta vana. Kana mwana dai aibatwa kake. Aitotanga kuona mai kuchemera ini. Muchatofatandazomubatsira mai vamama kana mai kuno kudarika zamai kutaura chokwadi chisimamiriro chakaita because nyanyu pana pandikuona paikabhenda paikawanda mukasvika muno munotaura nyanyu nemamiriro yakaita chaichaizvo zvakamira so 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 pamunobatsika mubatsirika vana ava imimi munogona kugara navo ava Age yavo mai vanofanira kunge vachitori nemi mai asi dambudziko riri ndekuti vana vari kuzokurambai maenda kunovatora ndizvo Aiwa kasi vajaira havasi kukurambai here? Vanorambawo vajaira but saka kana varamba moti ava ndo varamba kwatiri izvi ndizvo matudzi. Aiwa nana sekuru andati vari kuramba nevana. Ndati kunana Dambudziko guru riripo nderekuti mai baba nevana chekutanga tingangoti vese vachiti vese vari vaviri havana here kuti kwana wacho anotambura ndine mari zvino chienda kuchikoro chienda chi vana mushe gwaya ndingo ndoita mari cho mari yakandipisa muhomwe ndisa kupi kuchikoro ndizama kuti sei Akure zvichikoro. Right now mungoti mameseji ari pasi kungoaverenga andisendera. Hatisi Eh, nakuti ngoziva kuti ndinochengeta vana ndinovaendesa chi Kana baba vacho havana help futi. havana help vese vari pakadai vana ivavo wakuenda vachikuiberai zvakabva vatengi ah right zvokuzara para kwa zviri zvimwe asi ndochikwadi vakaramba vana avo kuti ndinoenda mai akarikira muswe Hautoonekwa. Saka hawatourani vana. Saka imi maitsvaga nzira dzekunyengetedza vana venyu nadzo. Kuti mupote muchivaona vachidzoka havo kuna gogo kana vari kutoendeswa zvikoro zvakanaka izvi. Munopota muchivaona muchidii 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 mukaonawo ka ka tumabhanana tudii mosvikawo ndauya vana vangu. Asi vana ndevenyu hapana mutemo unokurambidzai kutuka vana kana muchida. Asi nei mama? Vana ava mabvunzo anokwira mandana chikiri. Vana ava? Hapana nyaya. Hapana nyaya yambobuda. Hapana nyaya yabuda kapa iyi kuramba navo. Nai dread mukadzi makaparadzana mukadzi unoda kuyi. Ah, nyaya iri mukadzi wangu yaingori nyaya yekuti taingokonana tichingorovana tichingokonana iye aingoti handichakuda mangwana futi handichakuda takashanda taimboshanda taitengesa fish totengesa fish muroad imomo saka tichikanda maraundi patokanda maraundi aya musi wangu wandokandirwa inini mai ava vaibva vatora mari yese votondinyima inini dzimwe nguva votonyepa kuti ndaitisa mari kumhondoro ivo vasina kuendesa mari yayo mari yayo pamba haioneki dzimwe dzenguva ndinenge munhu wechikwereti Kumhondoro kunotinda mari nekuda kuchii? Ndokunogara vanhu. Ko nhai dread besides nyaya yekuti pane mari yeround yatorwa eh, munhukadzi anoti handichakuda achiti ndokuda achiti ndoita sei ndoita sei chinorambisa mukadzi wacho wakamurambira chii? Ah, ini handisi ndakaramba mukadzi. Wakaramba ndiye nako? Mukadzi ndiye akandikavana kundambira mupolisi. Wo, naye amai, naye amai wore sikunetsa munhu asiri. Imi makasirei murume? Ah, ini handina mbomuramba. Nhau yakaitika ndeyekuti vanhu ava pavaindigadzisa dare ndosaka ndaiti yaidai nehumbowo hama dzangu dziri padhuze. Ndati mimi asi ezvo muri kupi so? Dare rari rei? Pavainditongesa vafonerwa nemurume kuti uyai mutigadzirisa. Eh, but murume- Saka ini pane pavakauya da kundigadzirisa ndakashidzei hama dzangu dziri Aiwa, hama dzenyu dzechinyingi iva. Handiti ava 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 ndisekuru murume wenyu. Eh. Uyu murume wenyu. Eh. Ndiko- mu- kwa- Imimi kana mukagara mushe wana ava va- kwenyu ndekupi? Ah, pane pari padhuze. Aiwa, ndati kwame muiti kwenyu ndekupi imimi kana muri kumusha kwemurume wenyu. Kwavo. Eh, kaka. Saka kana sekuru kana vauya ka vandu vanogadzira. Mukadada unatezvara nenyaya dzekuti munhu asura mumba. Moti kwai vana baba hama dzangu ngadzizozonzwa mwana wenyu aisura nezuro saka mutsiuri asadya nyemba. Sekuru vakaburitsa shoko rekuti vari pakugadzirisa mai siku hauchadiwa mu. Aiwa, iwe watoramba kutogadziriswa iwe ndozvawatoti. Maidaira foni. Uyu. Ndaidaira kutofonera sisi kuti vauya. Mapedza kudaira foni. Munhu akambotumwa kuno kudedzai makamubva mati mati mota. Ndiri kufaya ndiri pahasha. Mapinda mota. Ukapinda mota. Yaende mota. Hunhu hwakanaka here uhu? Handina kwandakatomboenda ndaitovapo parodi ndichivati ndikutomirira sisi kuti Asi hunhu hwakanaka here wadanwa nasekuru murume wako? Ndakati vatuma vatete kuti mirai sisi vauye tingomungotigadzirisa pasika one imwe hama iri padhuze. Saka mubvunzo wangu ndewekuti murume makamurambirei? Handisiri ndakamuramba ndiye akandiramba. Nekuti ndo Aiwa murume ati haana kukurambai. Dai asina kundiramba vavasingahaye mota yekuti vauye zobvisa zvinhu zvangu vachikanda panze. Nokuti ini handingatore zvinhu ndichigara pamusha ndozvikandira zvinhu zvangu ndega panze. Ndozvitsvagira mota inini pachezvangu. Mama ita sei? Mama itei? Ipapa yaigadziswa nyaya vana sekuru ndopava. Nyaya yacho yanga iri yechii iyi? Nyaya iri nyaya iyi. Yanga wafonerwa nemurume handizive sekuru wangu. Aiwa tikuti nyaya igadziswa dingindira Aida kuti yananisa inini nemurume. Takusawirirana kwedu. Nenyaya iyi. Nenyaya murume taisawirirana nenyaya yemagirlfriend. Aigara kugirlfriend aingouya zvepamba zvekugara inini pachezvangu. Ndaingogara nemurume kana zvemwedzi 1. Woita 3 months ari kugirlfriend. Ndogara umwe mwedzi futi 1 oita 3 months ari kugirlfriend. Saka ndo nyaya yandaikona naye pafoni. Kuti Saka akadana akadana sekuru ndiani? Murume ndiye akadana sekuru. Akanga aine problem pakati penyu muri two nemurume wenyu ndiani? Murume ndiye akadana sekuru achiti. Aiwa ndati imimi kana uyu murume waigara kuma girlfriends imimi mimwe akanga aifanira kudana sekuru ndiani? Aida kugadziriswa aida kugadziriswa pakati penyu muri vaviri ndiani? Havaida kutigadzirisa tese. Aiwa zve pane munhu wani aida kugadziriswa kapa ndiani? Murume no ndiye akatanga kushedza sekuru. Zviri kuduka kana sekuru kana vanga vauya vada kugadzirisa nyaya yako iwewe murume uyu ndiye ada kugadziriswa kapa ndizvo yetikuwirirana here? Eh, Sekuru vauya vada kugadzirisa nyaya yako iwewe yekunzi muya ari kugara kumagirlfriends kwiwe waizoregerei kuenda? Handina kuramba kuenda. Aiwa watiudza kuti ndakaramba kuenda ndakabva kuna hama yangu. Aiwa ndakuramba. Dai ndasina kuenda ava vaizonditonga kamumba. Ndakatoenda manheru vakatonditonga mausikuwo. Ndowawatozonditamisa usikuwo. Nodei ndakazvitutisa ndega. Saka sekuru vakati iwewe murume wako akuti magirlfriends better ubve pano. Vakati hausi kudiwa nehama dzese pano pamba saka chauchagarira pano hapana. Ndoshoko rakabva kuna sekuru. Pamusoro imambo. Sekuru. Ah, ini ndamboinge ndataura mashoko ekuti nyaya yekuti ifambe zvakanaka ka apa tauya kuzoyanana titiyananiswe namambo but ukapa vanhu wrong information nyaya yako haimbofa yakataurika inenge ingobhamba bhamba zvese zvaari kutaura zvekuti anzi sekuru vakazodai vakazodai ndezvekunyepa zvese izvi ini ndakauya ndichizovagadzirisa tika aingoinda pafoni achingotiza achingoenda pafoni achingotiza Imwe ndogadzira nyaya iyi. Nyaya yekuti uyu haasi kugara pamba yakanga yataurwa nemunhu. Of which makanga muri kusaidi reuyu paunogadzirisa nyaya yacho iyoyo. Eh. Saka iva amai avo manje zvese zvavari kutaura isu takatoti tatora tatora mota vakatitiza paroad zvekuti vakandomira paroad ndezvekunyepa. Ndini ndakatobhadhara mota yacho ndikati imimi hamugoni kuenda kune umwe musha muchibva mune umwe musha. Hede tinokusiyai kumba kwenyu. Vaibva vasvika pa bus stop vakatiza. Ava vakati ndoda kuendera nyaya yekuti yakugara kugirlfriend. Ndozvakaita kuti vaenda. Handakwanisa kuti ndozvakaita kuti andombo ende nguva zhinji yekuti tagara 13 years tiri tese nguva yekuti togara nemurume. Imi chaiva kuti muende chii amai? Ini handina kuda kurongedza ndega ndivo vakatonditsvagira mota usiku. Muchinzi marambigwei? Vachiti hauchadiwa muno musha. Mhosva yenyu ndeyei? Mhosva yenyu ndeyei? Yekunzi hama dzese hadzichandida muno musha. Ndiyo mhosva chete. Mene sekuru vada kutaura. Ah, pamusoro eh, ndoda kuti ndiedze kutsanangudza pamusoro penyaya yamuri kutaura kuti mhosva yacho yakanga iri yei. Eh, ndo pasiri kuda kubuda pachena pa nhau yandakanzwa inini ndichifonerwa nasekuru ava vakandifonera ndiri kumaflows eh, vachitaura nezvekuti izvo ah, pane kukonana kwemurume uyu nemukadzi uyu saka no sekuru zvakadii kuti muuye kuno ndikati ano ini ndokwanisa kusvika mangwana ava vakati ano ah, hazvisi kugona zvekuti inini nei ndine basa ende kwandobva kure Saka nhau iri apa ini ndeyekuti izvo isusu hatichamiri eh, chatakuita isu ndechekutsvaga mota yekuti tipake mbatya dzemunhu uyu aende right ndikabvunza ndikati mhosva yacho ndeyei ava vakandipindura vachiti izvo ano ah, panenge pane nyaya yechipfambi ndo manzwiro angu andakaita ininiya. Chipfambi chemurume chemukadzi here kana chii? Ah, vakangotaura kuti izvo hanzi mai Spiwe mafambiro ava vakuita vakuita chipfambi. Mukadzi ari kuura ndizvo kukaya makati kuna ava chiya munyai Munyai. Kaya makati kune munyai toda kudzinga uyu because ari kuura. Ah, nyaya yanga iripo ndeyekuti ava vakanga vabvunza vanhu vakanga vasingazikamwi pamba kuti vanokwanisa kuuya nemuenzi wechirume eh, otadza kuintroduciwa kunzi ndinhingi ndinhingi eh, ndine vakomana vaka Zvorapa kutobuda. Vakomana vakawaona uyo arapo saka vakanga vakuda kumboita violence nemunhu iyeye akauya naava saka ndikati aiwa vakomana imi musarwise chi Vaiuya kupi vana? Vaiuya pamba peava. Muri kuedza kutsanangura kuti ava mai ava boyfriend yavo yaida kurwiswa nouyu? Ava vakanga vasingazivi kuti iboyfriend because munhu asina kuintroducewa kunzi ndiani. Vakangouya nemunhu vakasvika vakaenda naye kumba kwavo. Pamba pakagara vanhu isusu chatoziva ndechekuti unotaura kuti ndisekuru ihanzvadzi havana kutaura kuti ndinhingi. Vakangoenda naye kumba kwavo vachibva vadzoka vaibva vaenda naye kuroad. Ava vakomana ava vachiona munhu uyu vanga vakuda kumurwisa nenhau yekuti havasi kuziva kuti ndiani. Akazobuda here kuti ndiani? Nanhasi haasati abuda. Haasi one. Aiva ani nhai amai? Pamusoroi vakauya vaiva sekuru ndakatoudza mainini vataitengesa navo paroad kuti sekuru vasvika vane zvavanoda kutora kumba ende pavari kutotaura pakuti bamunini havaivapo vanga vasitoripo zuva racho vanga vatori kubasa ndakatoudza mainini ndichitobva ku Ndisekuru ani? Mati Sekuru ani? Ihanzvadzi yamai vangu. Ndisekuru ani? Ndisekuru vangu. Sekuru ani? Vanonzi vaMupamombe. Vapi vacho? Vati? VaMupamombe vapi? Vabva kuChakani. Mupamombe vabva kuChakani. Vanonzi ani? Vanonzi ani? Vanonzi ani? Lloyd. Lloyd. Ah, ndizofunga. Iwe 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 une ngoma. Aiwa, hanzi here Ko ko Mupamombe chii chenyu? Ndisekuru vangu vanga vatouya. Ende kuno kubva vati Hanzvadzi yamai. Mupamombe chii chenyu? Ma? Ana Mupamombe chii chenyu? Havana Mupamombe tendi ndana sekuru. Mune kuti ndana sekuru? Munovati Nyama dzekumurume. Uye Eh. ndana ani wako sekuru? Ana sekuru vangu vanoziva ndana Mupamombe avarapa. Naimi sekuru vakabva kuchakarinzi vanzi sekuru ani? Hanzi Lloyd. Vanzi Lloyd vari sekuru vemurume wenyu? Aiwa ndevangu ini. Wati vana Mupamombe vasekuru vana uyu wani hama dzekumurume wani. Aiwa vandibvunza kuti vana Mupamombe ndevanani venyu? Aiwa mati hama dzekumurume ka. Ah, vana Mupamombe vanoziva vana sekuru ava ihama dzekumurume. Iwe vana Mupamombe hama dzekumurume. Iye hama yekwani? Ava ndisekuru vangu hanzvadzi yamai. Ende nemurume wangu vazhinji vacho havatovazivi vacho va. Hanzvadzi yamai venyu vanonzi Lloyd. Eh. Munhu wechingani kubva pana mai venyu? Ndiwe number 3. Mai venyu mai venyu ndiwe kwaMupamombe? Ndiwe kwani? Ndevekwadhaka. KwaDhaka ko uyu wamati ndiMupamombe sekuru wenyu Lloyd vanosiyana sei kuti mai venyu vati vakadhaka hanzvadzi number 3 kubva pana mai venyu imimi. Kwana maiguru. Yeah? Ndiwe kwana maiguru. Ah. Mai guru mati ndiwe number 3. Handakuudza ndiwe chingani kubva pana mai venyu. Ndandurarwe kwana maiguru kwana mama. Aiwa, nei tikutonetseka vana vaya. Mukuti timimi number 3 kubva pana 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 mai venyu. Makuti pana mai guru kana mama. Musati mafanisi nedare mai imimi. Aiwa kani. Ah, uraiti hataiona nyaya yenyu. Ah. Munhu anga mhangara muno ndiani? Right. Ava vataura nyaya yavo kwa vanoda 27 dollars yezvinhu zvakapwanyika. Zvinhu zvavo zvakapwanyika kwa 27 dollars. Saka vanogona kuwana 27 dollars yavo zvarini? Eh. Handida kutsvaga wangu asi ivo pavakaenda vakaenda nezvinhu zvangu zvese mabhasikoro vakatakura huku vakatakura mumba izvi handina Aiwa munhu auya kudaro usiri iwe chimwe. Saka ndida kundotsvaga ndotsvaga. Eh, ava ndo vauya kudare ivo wakatorerwa kambowanyarara Eh. saka ava ndo vauya kudare vari kuda 27 ndo zvinhu zvavo zvakapwanyika Eh, inouya rini madii Pamusoro Eh, isu tachiona sekuti value yezvinhu zvavataura hazvisi kuenderana nemari yacho. Isusu hazvigoni here kuti vangotiratidza kana kuti ndiri kuda zvinhu zvakati tobhadhara. Because zvinhu zvavari kutaura hazviite 27 dollars. Ah, zvenani kwavakatenga ndovakatenga kunotori nemota yemiliyoni baba kune mota ye5000. Kune mombe inoita 2000. Mombe 2000 ini bhuru rangu ndakatengesa 1.5. Asi mombe zhinji dziri pa pama 300. Saka kukanzi kune mombe inotsa mari ungaramba? Imimi mukaita sekunge ndimi makanovatengera muri kuziva price memutotaura zviri wrong. Ava vati zvinhu zvavo zvoda $27. Tiri kuti inowanikwa rini, shamwari? Tova pamonth end. Month end, eh. Tiri June kawo. Kupera kwaJune. Eh, musi wa 30, musi weTuesday, iri Tuesday. Unoisa panapa votora. Munouya nayo kuno kwana vanotora, munouya musi wa 30 motora mari yenyu pano. Ndinyayo, ndinyayo. Aiwa, ndini baba wemwana, saka Wemusikana? Pamusoro mambo, makurukota wose. Kwakavata ndani kuno? Ndimboedza Makiya. kutaurewo panyaya pemwana wangu. Ah. Vana vakaita zvekutizisana. Ah, baba, isu hatina dare nemi pano kai. Hatina nyaya nemi. Kana muchizoda kuunza nyaya yenyu munounza. Hapana. Eh, musati kana vanhu vaunzana nyaya unopinza dzenyu. Munohwakira ipapo. Ticha. Apa pakatonyorwa kunzi ningi versus ningi. Imamupuka mati mai. Ini ndandida kubvunzawo mambo panyaya yevana. Ndiri mbuya vacho, ndogara nevana. Ndibatsireiwo ipapo kuti ndodiwo panyaya yevana, nekuti inoramba ichindizora kunzi mbuya vevana havasi kuda, havadi nevana vangu. Panozobudawo mamashoko anondibata. Zvabuda pachena panapa Ah, mwana aramba. kuti kana vachida vana vavo ngavave vadizvo vatore, asi kana vana vachiramba todii? Unotosungwa kani vanhu uchimangidza vana vachichema. Wozi mutemo chaiwo ndokuti kana mwana anofanira kugara namai vake kana ari pasi pe18 years. Asi kana kuri kwakuti mwana wacho haadi, kunonzi anofanira kugara kwaari kuda. Ndakatoapa mabirthday, andipe mabirthday evana vangu, ndikatoapa mabirthday evamwe two evakomana. Musikana birthday rake riri kuchikoro izvo. Hazvina problem, ndimai vacho vanogara navo, asi kana achidiwa kuchikoro munovaudza. Ndogara paAfrica.